Hi, we are broadcasting live from our Abatirwa studios. My name is Abatirwa, Mr. Beast Zimbabwe. Pano Abatirwa tinokudzira nyaya dzese dzikuitika social media nematumana ose enyika atimire tinge tikupakurire panapa kuti mugare muchiseka muchinakirwa muchenyu kugara musubscribe mucomment ati muda kuona panapa zvese muda kuona munokomenta mandiudza but twice is here and is here for you guys. Is here for you guys. Saka tinoda kupedza munamato sadzara chipora panapa tinyaya boys yemurume boys abatirwa Messeji ana varamamiswa boys rohwa kuti arohwa nemukadzi wake papaya vhidho racho riripo saka musaskipa vhidho racho riripo at the end of my presentation and at the end of this after ini ndapedza kutaura vhidho racho riripo boys next time saka yo don't go away because Abatirwa anouya panapa okupakurirai zvinhu zvine umbowa zvine umbowo zviri zvokunyepa and zviri zvokunyepa Abatirwa anenge achikuita sei mugara muchinakirwa. So you muzakangano Abatirwa can also be your MC at your weddings parties chichian. You can contact me and mudaro Abatirwa anenge aripo tianopedza munamato vhidho rachona ndiroro iro. Unakwana pari kwa pana murume wangu. Unakwana pari. Ndakona uri mhutsa iko. Nakubata. Unazoziana kuti. Akana pana chencharuira mano wakashata mani. Wakashata ndi urai. Nasi ndakatukwana mani. Andikuurai. Nasi ndikwane. Urai nini? Ndikuurai. Urai. Kana uri pa dzembe yangu mani. Urai. Uri pa dzembe yangu. Ndati. Uri pa dzembe yangu. Kuti urai. Iwe. Urikutamba. Okay. Urikutamba. Chiura. Ndatoto apana chiura. Ndachura. Ndipe mari yangu. Ipi. Matoro atasema ndipe mari yangu. Ndai ipi. Ndipe mari yangu. Eno unasema yo. Uyasema hapo. Asema matoro ndiye anazwa mari. Matoro ndiye. Matoro ndifungaika. Kuti hapo mari ndimucho. Ndiye wewe uya mtu kwa kondo noina. Nazo akuda kuramba. Akuda kuramba chendishandisa iwe. Wachendishandisa iwe. Kuwese zote zangu mani. Ndiwe wese zote zangu mani. Ndiwe wese zote zangu mani. Iwe.